Welcome Zimbabwe, welcome Africa, welcome world. Once again Tiripano with Chibanda TV. Tauya kusoko repakati pe shondo, the lunch hour word of the week. Zuara Nas, I'm Evangelist Chisale, the deliverance doctor. The deliverance doctor. Nas tauya neshoko ra Mwari. Toda kutaura shoko ra Mwari randapa theme diki diki. Ndaripa theme yekuti focus. Ndaripa theme yekuti keep being focused. Kuramba wakatarisa kuchinangwa. Kuramba wakatarisa kuchinangwa. Ndichaverenga mascriptures maviri kana matatu kuti tiitirwe zvakanaka zuva ranhasi. Ndichatanga kuverenga scripture yekutanga kubva kuna Matthew chapter 24. I will read from Matthew chapter 14. I will read from Matthew chapter 14. I will read from Matthew chapter 14 from verse 24. Matthew chapter 14 from verse 24. Matthew chapter 14 from verse 24. Inot. Asi zvino rakangara zvino igwa. Asi igwa zvino rakangara pakati pegungwa richitambudzwa nemafungu nokuti mhepo yakanga ichivadzivisa. Nenguva yechina yehusiku Jesu akauya kwavari achifamba pamusoro pegungwa. Zvino vadzidzi vakati vachimuona achifamba pamusoro pegungwa, vakamanikidzwa vachiti idzimudzangara, vakadanidzira nekutya. Ipapo Jesu akataura navo akati, tsungai mwoyo, ndini, musatya. Zvino Pita akapindura akati, Ishe, kana muri imi, ndirayirei ndiuye kwamuri pamusoro pemvura. Iye akati huya. Petro akaburuka akafamba pamusoro pemvura akaenda kuna Ishe Jesu. Akati achiona mhepo ine simba akatya. Zvino akati otanga kunyura akadaidzira achiti, Ishe ndiponese. This is my first scripture of the day. Yataona kuna Matthew 14. Ndichaverengesa mascripture ese kamwe kuitira kuti kana taakushumira togofamba pamwe chete. The second scripture ndoda kuti tinzwe tiverengese inowanika kuna Luke chapter 17 verse 32. Luke chapter 17 verse 32 inoti, remember Lot's wife. Yabva yapera inoti, rangarirai mukadzi wa Lot. Dorangarirai mudzimai wa Lot. The last scripture that I want to read inowanika kuna Philemon chapter 3 verse 13. Inot, brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those that are forward. Amen. Forward or ahead. Mwari wekudenga vatitire zvakanaka. Ndauya neshoko raMwari zuva ranhasi. Ndauya nenyaya yekuti munhu be focused. Ndoda kutaura vhangeri rekutarisa pachinangwa. Ndoda kutaura shoko rekuramba wakatarisa pachinangwa. Chauraya vanhu haisi nyaya yekutadza kutanga. Chakanganisa vanhu haisi nyaya yekukoniwa kutanga rwendo. Nyaya yauraya vanhu ndekurasika pakati perwendo. Ndinorangarira Paul achinyora, anotaura pamusoro pemumwe murume anonzi Demas. Anoti parwendo rwekushumira
ndakaenda ndikafamba rwendo ndine hama dzandakaenda nadzo. Asi anonyora kuti tiri pakati perwendo, Demas wakaenda nenyika. Zvinoreva kuti Demas wakarasika chiono chavakasumukira muJerusarema. Vakasumuka vaine chinangwa chakunoshumira. Vakasumuka vaine chinangwa chakunoparidza evhangeri. Vakatanga rwendo vaine chinangwa chakunotaura Jesu. Asi Bible roti Demas wakaenda nenyika. Zvoreva kuti Demas wakaluza focus, wakarasa chinangwa, wakarasa the goal yavakanga vafambira. Ndiyo nyaya yandauya nayo zuva ranhasi. Ndo nyaya yandauya nayo zuva ranhasi, yekuti rwendo rweupenyu rinoda vanhu vasingarasikirwe nechinangwa. If you want to be successful in life, don't lose your focus. Keep focused. Kana uruda kuchibata muupenyu, usarasa chinangwa. Ramba wakatarisa kuchinangwa. Shoko ra Mwari pandaverenga rati Isha Jesu inotanga after the feeding of the 5,000. Jesu vanoenda kugomo kunonamata. Vadzidzi ndokusara vachiyambuka gungwa neigwe nebhoti. Bible rinoti vari pakati nepakati peigwa, vari pakati nepakati pegungwa, vari pakati nepakati pesea. Rinonzi kwakasumuka mhepo, kwakasumuka dutu. I love the version inotaurwa naMark. Mark anotaura achiti, and Jesus said, and they said, let us cross over to the other side. Bible shoko ra Mwari rinoti vari murwendo rwekuyambuka, and behold, pakasumuka dutu. Dutu rikasumudza mhepo, chikepe chikasheka, chikepe chikada kunyura, chikepe chikarwadziwa. Vanhu vakatanga kuchema. Madisciples akaona kuti upenyu hwedu hwaiti danger, nokuti chikepe charohwa nemhepo. Bible ndokuti Ishe Jesu vakazouya vachifamba pamusoro pemvura. Vari pakati pekufamba pamusoro pemvura, vadzidzi vavo vachivaona vanoti taona chipoko dzimu dzangara. Vanotya vachiti this is a ghost. But Jesu anati musatya, ndini. Hanzi Peter ndokuti Ishe kana muri imi nditandarai ndiuya. Ndopandiri kuda shoko ra Mwari roti Peter Ishe Jesu akamuti huya. Iye ndokuburuka mumvura muigwa, ndokutsika pamusoro pemvura. Peter ndokurova nhano ngananana. Arova nhano dzakati hanzi gungwa rakatanga kupenga, mhepo yakasumuka, ndobva mafungu asumuka, the waves akatanga kupopota. Hanzi Peter wakatya, wakamatarisa, akatanga kunyura. Am I talking to somebody? Ndo vhangeri randauya naro zuva ranhasi. Ndoda kutaura pamusoro paPeter. Ndoda kutaura pamusoro paPeter. Ndoda kutaura pamusoro paPeter. Vhangeri rekulusa chiono, vhangeri rekulusa focus. Kune vanhu vakalusa chiono, kune vanhu vakalusa focus. Vakatanga rwendo zvakanaka, asi vakarasikirwa pakati perwendo. Vakalusa chiono chavakatanga,
I hope I'm talking to somebody who is sulking inside his house. Anogara achichema nekudemba. Ndawakarasa chuono. Ndawakarasa focus. I hope I'm talking to somebody. Akarasikirwa nechuono. Chakatanga pakutanga. Shoko ramari ndokutaura pachena. Rinoti vadzidzi vakanga vari muigwa. The direction yavainanga. The destination yavaienda. Kurikwa kwavanga vakatarisha. Vachiti dai tanosvika. Ndizvo ndiri kutaura newe. Unekwa unenge wakananga. Neupenyu hwako. Uchiti dai ndaenda. Mangwana ndiita dokta nechikoro. Unenge wakatarisa kuchinangwa. Kuti pandakawana basa. Dai ndasumudzawo mhuri yangu. Dai ndagonawo kuvaka. Wakatarisa kuchiono. Dai ndatengawo stand. Wakatarisa kuchiono. Zvawakakwira ndege. Ukaenda ku-UK. Uchiti unoshanda. You are carrying a vision. Pane vanhu vandiri kutaura navo. Vakatanga kuenda kunoita madegree. Vamwe mukaenda kumacollege. Mukaita in Rome akasiyana siyana. Chinangwa chako chiri chekuti ndakatakura vision. I am going somewhere. I am heading towards a certain direction. But I want to tell you, hakuna direction ya unoenda isina Satan, isina mamhepo. The devil will not allow you to have success on a silver platter. The devil will not allow you kuti ubudirire on a silver platter. Bible ndokuti kwakasimuka mhepo, kwakasimuka dutu, dutu rikasimudza mhepo. Ndoda kukuudza zuva ranhasi, hakuna chaunoita muupenyu chisina Satani anorwisa. Hakuna chaunoita mulife chisina mweya inorwisa. Hapana chaunoita mulife chisina mweya inoda kukuwisira pasi. Hapana chaunoita muupenyu chisina mweya inoda kukudzikisira. Ndizvo ndoda kutaura newe zuva ranhasi, kuti pese paunotobudirira zviripo zvinoda kuita pull you down. Bible rinoti chikepe chakada kunyura. Chikepe chakarohwa nadutu. Charohwa nadutu. Jesu ndokuuya. Peter akataura naishe Jesu. Peter akataura naishe Jesu. Jesu vakataura naye. Vakamuti huya. Iye akati kana murimi. Nditendereiwo ndiite zvamuri kuita. What a faith. Kuda kufamba pamusoro pemvura. Kusina ana akambofamba. What a faith. Bible shoko raMwari rinoti Jesu vakamuti huya. Peter ndokutanga a Jane of faith. Peter ndokutanga a Jane of faith. Shoko raMwari rinoti wakaita nhano dzaakaita. Waita nhano dzakaitwa naPeter. Hanzi mhepo yakasimuka. Peter anga akatarisa kuna Jesu. Peter anga akafokasa kuna Jesu. Peter anga akatarisa kuchiono. Peter anga akatarisa kuna Jesu. Jesus was the vision. Jesus was the destination. Pana Jesu ndo paifanira kusvikwa. Pana Jesu ndo paiperera rwendo rwake. But Bible rinoti pakasimuka mhepo. Peter akalusa chinangwa. Akatya. Akarohwa nehana. Akazvirega. Hana ikarova. Akatanga kunyura. Ndoda kukubvunza zuva ranhasi. Wakanyurira papi? Ndoda kukubvunza zuva ranhasi. Programu yako yakanyurira papi? Plan yako yedegree yakanyurira papi? Programu yako yekuvaka imba yakanyurira papi? Zviya zvavaida kuita zvokunoita pedicure, manicure, hair dressing zvakanyurira papi? Ndoda kukubvunza zuva ranhasi kuti upenyu hwako uya waiti ndoda kuzotenga mota zvakanyurira papi? Peter zvakanyura paakarohwa nehana, paakalusa focus, paakarega kutarisa kuna Jesu. Ndizvo newe zuva ranhasi pane vanhu
vatadza kuchibata vakaluza focus. Pane vanhu vatadza kuchibata vakaluza pekutarisa. Shoko raMwari rataura kubhuku yaLuku yangoti rangarirai mukadzi waLoti. Shoko raJehovha ratiudza rikati rangarira, rangarira mukadzi waLoti. Ukaona vhangeri richikuudza kuti rangarira, rine zvinhu zvariri kuyauchidza. Ivhangeri rakakura riri kungotiudza kuti remember Lot's wife. Chii chakaitika nemukadzi waLoti? Vakanzi budai musacheuke, budai muSodoma neGomora, musacheuke. Do not lose focus. Tarisai zvemberi, musiya zveshure. Tarisai zvemberi, musiya zveshure. Asi mukadzi waLoti wakacheuka, akatarisa mashure, akaluza focus. Bhaibheri harivanze rinobva rati wakashanduka kuita churu chemunyu. Chii chashandura mukadzi waLoti? Waluza focus, waluza direction, waluza kwekuenda, waluza kwekutarisa. Wakachinja akaita chibwe chemunyu. Wakachinja akaita a pillar of salt. Chii chaita my Lord vave a pillar of salt? My Lord vakarasa vision. My Lord vakarasa chiuno. My Lord vakarasa chiuno. My Lord vakaluza focus. Ndizvo ndoda kutaura newe. Uchiri kumhanya pachiuno here? Uchiri kumhanya pachiuno here? Uchiri kumhanya pachiuno here? I have a question for you. Uchiri kumhanya pachiuno here? I have a question for you. Uchiri wakatarisa vision here? I have a question for you. Kubva zvawakatanga waapapi? Ndizvo ndoda kukubvunza kuti waapapi? Shoko raMwari rataura rikati Peter wakade kunyura. Ndoda kutaura newe zuva ranhasi. Kune vanhu vakarasa chiuno, kune vanhu vakarasa vision. Hazvina kutanga wakadaro. Ndanga ndichiverenga zuva ranhasi. Kune mwana ane 14 years, mwana wegrade 7, akazviuraya, akasiya anyora tsamba kuti ndakundikana. Zvichida kuchikoro kune relationship yaita ndikundikana neupenyu. Ndoda kutaura newe zuva ranhasi. Purpose yaenderwa kuchikoro ndeyekunodzidza. Kune vanhu vakaluza focus. Izvozvi tinokuona uine depression. Depression yerelationship. Wakazara heartbreak inokanganisa your study. But chii chawakaendera kuchikoro? Kuuniversity hauna kuendera relationship. Kuuniversity wakaenda kunoita degree. Uchirangarira nhamo yekumba kwaunobva. Uchirangarira kushamira zvinhu kwakanaka kwakumba kwenyu. Kuchikoro nekucollege wakaenda uine shungu yekuti dai ndabudirira. Asi wakaluza focus. Ukabatana nechamwari dzepacollege, mukapinda mumadrugs, mukaita magangsters, ukatanga kubhema mbanje. Wakaluza focus. Ukarasikirwa nechiuno chawakatanga nacho, ukasiya zvawakaendera kuchikoro. Aripo sister ari pano akutadza kuita concentration, akasiya study kana kuti averenge nekuda kweheartbreak yaakawana kucollege. My sister, marasika chiuno, maluza vision. Handizvo zvamakafambira, handizvo zvatakaendera. Nhasi I want to align somebody kuti wakatanga nyaya irini. Ndezvipi zvawakatanga? Zvaapapi? Varipo vakatotanga chiuno, hanzi nevakaimba, vamwe vakambozama, vakagumira munzira. Ndizvo ndiri kutaura newe zuva ranhasi.
kuti hauna kurasa chiono here. Keep focused with your life. Taramba mukadzi waLoti muguta. Taramba vanapita vanonyura. Vanhu vakarasa chiono. Vanhu vakarasikirwa nevision. I want to ask you, muri yako iripi? Pawakakwira ndege, wakati madam airport, ndikanoshanda, vana vanogarika. Muri roadport, uchida kuenda ku South Africa, ukati baby sweet, zvandawana basa, ini ndoenda baba Sara ine mhuri, zuva ranhasi uri kupi? Where is the vision? Hauna kurasa focus here, hauna kurasa chiono here, hauna kurasa the vision here. I want to talk to you. Uri papi ne chiono. Uri papi ne vision. Uri papi ne chiono. Noda kukupa example. Paripo vamwe vakarasa chiono. Zvandaida kuita. Vanhu vakazondinyeya. Ndakazvirama. Vamwe vakazonditaura. Ndakazvisiya. Vana nhingi-nhinga. Vaibva vazvo. Kune vanhu vanosiya chiono chavo. Nekuda kwevanhu. Hanzi vanhu vanondinyeya. Hanzi hama dzakanditaura ndikazvirega. Hanzi vanhu vemuraini vakanditaura ndikazvisiya. But Bhaibheri harivanze rine mudzimai warinotaura pamusoro pake. Rinoti kwaiva nemumwe mudzimai akanga aine makore anoita 12 years achibuda ropa. Rimwe zuva mudzimai uyu akaita shungu, anzwa zvaJesu, apedzerwa mari kun'anga nezvipatara. Hanzi neshoko raMwari akapinda, ndopandinoda, akapinda nepakati pevanhu. Ndokunobata mukombero wenguo yaJesu, akapinda nepakati pevanhu. Ndoda kukuudza zuva ranhasi, kana uchida kubudirira unotopinda nepakati pevanhu. Haupinde nepakati pemombe, haupinde nepakati pembudzi, unotopinda nepakati pevanhu. Mudzimai aibuda ropa akatotyora maruzha, akapinda nepakati pevanhu. Remember, yakanga iri nguva yamaJudha. Madzimai akanga asingabvumirwe kusangana nevanhurume. Jesu waifamba akaunganirwa nevarume uko achibuda ropa. Mudzimai uyu anotopinda nepakati pevanhu. Vamwe vachiti mukadzi ari kudai uyu, iye achikwana nepo. Vamwe vachiti koropa nderaniri, iye achipinda nepo kusvika abata mukombero wenguo yaJesu. Unotokwana nepakati pevanhu. Vamwe vachikunyeya, pinda nepakati pevanhu. Vamwe vachikutaura, unotokwana nepakati pevanhu. Iwe uchitoendesa CV pakampani ipapo. Vamwe vasingane, iwe unotokwana nepakati pevanhu. Success haitwe uri kwako wega, unotopinda nepakati pevanhu. Vachinyeya, vachiti hazviite, vachikutarisira pasi. You need to be focused. Paul achinyora anoti, imi vaGaratia vekusafunga, makatanga mumweya. Ko akuroya indiani kuti muperere munyama? Makarasika chinangwa, makaluza focus vaGaratia. I want to tell vamwe baba, where is your family? Where is your children? Makarasa muri nekuda kwesmall house. Makarasa dzinza nekuda kwemudzimai wekure. Mukarasa musha. Vamwe ndimai murima mumarriage, asi makaluza focus yemarriage. Makanakirwa nechikomba kudarika imba yenyu. Mukanakirwa nechikomba kudarika vana venyu. Ndibaba vari mune imwe imba. Makanakirwa nekupfeva kudarika vana venyu. Mukaluza focus
Yamusi wamakapfekedzana mari. Yamakawirirana. Munamo. Nemumatambudziko. I'm here to fine-tune you today. Kuti hauna here. Kurasa chinangwa. Hauna here. Kuluza focus. Chii chaita. Kuti ukundikane. Kune vamwe vanoti munhu waMwari ndakaroiwa. Kune vamwe munhu anoti munhu waMwari kwedu kune madhimoni. Asi ndoda kukuudza kune nhamba yakawanda isina kubudirira. Kwete nekuti vakashayiwa asi vakarasa chiuno. Zviya zvavaitsvira moyo vachikwira ndege paairport. Zviya zvavaitsvira moyo pana 4th vachipinda mubhazi rekuenda Joni. Zviya zvavaitsvira moyo achisiya mhuri kuruzhevha achiti ndawana basa kuHarare. Paya pavakamuka makuseni uchipinda mubhazi ra4 chiuno ichocho chiripi. You have lost the vision. The ministers of the word. Paya pavakatanga ministry. Where is the vision? Paya pavakatanga program. Where is the vision? Paya pavakatanga business. Where is the vision? Paya pavakatanga. My question today is, are you still focused? Vabereki tikafamba muguta tinoona mastenzi asina kuzovakwa. Tinoona dzimba dziri mumawindow level 20 years dzakagara. Tinoona mastenzi akumera sora. Vazhinji havana kushayiwa. Mazuva avaiwana iwayo vakarasikirwa nechiuno. Ndoda kukuudza zuva ranhasi. Dzoka muchiuno my sister. Dzoka muchiuno my brother. Dzoka muchiuno hama dzangu. Usarasikirwe nechiuno chako. Dzoka in the line of your vision. Wanga wakurasika asi nhasi. Dzoka muchiuno. Dzoka panyaya yako yekutanga. Come back to the drawing board. Look into your life. Uti ndaapapi pane zvandakatanga nazvo. Ndichinokombera vhangeri rangu. Ndaverengesa last scripture. Yawataverenga chapter 3 verse 13. Yati handingati ndati ndachibata. Asi ndinonhanhavira kuti ndichibate. Yabva yati ndinoita chinhu chimwe chete. Ndinokanganwa zveshure. Ndonhanhavira zviri mberi. I want to repeat the scripture. Inoti, hama dzangu, handingati ndati ndachibata. Handisati ndachibata. Asi ndinonhanhavira. Ndinoita shungu dzekuti ndichibata. Yobva yati ndinoita chinhu chimwe chete. Ndinokanganwa zveshure. Ndotarisa zviri mberi. Yeah. What a scripture. What a scripture. Shoko raMwari rataura pachena. As I conclude this morning, Bible shoko raMwari rati Paul achinyora anoti handingati ndati ndachibata. Zvoreva kuti is pressing on. Rechirungu rinoti I press on towards the mark. I want to tell somebody, zvichirema, press on towards the mark. Vachiti hauchibate, press on towards the mark. Usina ma qualification, press on towards the mark. Zvimwe zvakuda munhu anoita nharo. Vachiti hazviite. Iwe ramba wakaita press. Ramba wakadzvanya ipapo. Ramba wakadzvanya ipapo. Usabviswe pachiuno. Paul anoti I press on towards the mark. I press on
towards the mark. Ndoda kukuudza zuva ranhasi. Vachikuyeya, press on. Vachikugezera pamaradzano, press on. Vachikuendera kumanga, press on. Vachikutaura, press on. Vachiti musikana mutema, press on. Vachiti oya ane mateya, press on. Vachiti une mayu, press on. Vachiti ka takshop, ka business kemuroda, hapana kwa unoshika, press on. Keep on pressing. Keep on pressing. Keep on pressing. Paul anoti ndinoita chinhu chimwe chete. Paul anoti mukanditarisa, success yandinayo, kubudirira kwandakaita, it's because ndinoita chinhu chimwe chete. Anoti ndinoita chinhu chimwe chete. Kubudirira kwandinakoko ndinoita chinhu chimwe chete. Ndinokanganwa zveshure. Dambudziko vanhu vazhinji vatadza kubudirira nenyaya yemacarry on, nyaya yekutakura zvazuro, nyaya yekutakura marimenda, nyaya yekukumba marara ane zuro. Paul anoti ndinokanganwa zveshure. Kana uchida kubudirira muupenyu, kanganwa mafailures ane zuro, kanganwa nhamo yane zuro, kanganwa kukundikana kwane zuro. Kana wakanyora form 4 ukaita mayu, wafunga kudzokeredza, kanganwa kukundikana kwane zuro. Kana wakaenda kwa VID ukatadza madrama, kanganwa zvane zuro, kanganwa zvane zuro. I want to tell somebody, mumwe anoti ndakakura ndiri nherera, kanganwa zvane zuro. Ndakakura vabereki vafa, kanganwa zvane zuro. Ndakakura vana baba mukuru vachinditarisira pasi, vachindiita mujana wavo, vachindiita musikana webasa, kanganwa zvane zuro. Kubudirira kweupenyu kunoda vanhu vanokanganwa, people who bury their past, people who forget yesterday's failures. Usatakure ndine heartbreak, ndakutosha kupinda relationship. Kana ndikapinda nezvakamboitwa naPeter, nezvandakazoitwa, Bhaibheri rati kanganwa chanezuro, kanganwa failure yezvakaitika nezuro. Ndoda kupa dzokeredza vanhu vari kunwa mushonga, vanhu vari kuzviuraya nekuda kwezvanezuro, nenyaya yekusava focused. Unonzwa kuti mwana wechikoro angaenda kucollege akazviuraya, akakanganwa kuti kucollege ndakauya kuzodzidza, akazviurayira relationship. Ko wakauya kuzofa here? Wakauya kuzonwa mushonga here? Wakaenda kunoita degree, hauna kuenda kunoita rudo. Paya patakapinda murudo tichitanga kuroorana, chakuita marriage ivave. Vanhu vaviri vakaluza focus, vanhu vaviri vakarasa chinangwa, havachishina rudo repakutanga. Ndauya kuzovakiridza Bhaibheri, shoko raMwari. Paul achinyora anoti ndinoita chinhu chimwe chete kuti remangwana rangu ribudirire. Ndinokanganwa failure yanezuro, kanganwa kusabudirira kwanezuro, kanganwa kukundikana kwanezuro, kanganwa nhamo yemakuriro avakaita, kanganwa wakaabuswa. Tinozviziva, wakabatwa chibharo. It's hard to forget. Vaikurepa uchikura, izvozvo it's hard to forget. Ndo zvinoita kuti life yako kana uchiapproacha, unoapproacha wakabatikana. But I'm here to tell you, my sister, kanganwa zvanezuro. Wakambosungwa ukapika jeri, as I'm here to tell you, kuti have focus. Kanganwa zvanezuro, kanganwa zvanezuro, kanganwa zvanezuro. Paul apart, ndinoita chinhu chimwe chete, ndinokanganwa zvazuro, ndotarisa zvemberi. Ndinokanganwa zvazuro, ndotarisa zvemberi. Ndinokanganwa zvazuro, ndotarisa
Zwemberi. Tarisa zwemberi. Tarisa zwemberi. Don't mix your background with the future. Don't mix your past failures with the mixer. Don't treat John arikukuda sa Peter akakurasisa. Aripo arikundinzwa here. Kana waenda ku interview. Kangana ima interview wakapofoira. Kangana zveshure. Get focused. Nichiconclude pano. Ndauya kuzokuencourage. Ndauya kuzokuencourage. Rangarira mukadzi waLoti. Utarise zvemberi. Utarise zvemberi. Ramba kukundikana. Ramba kudzokera kumashure. Chii chaukabvira kumusha. Chii chaukasiyira musha. Chii chaukatanga kuenda. Vabereki vamwe vari kuvaka. Vezera rako iwewe. Vamwe vatenga dzimba. Vamwe vane mabhizinesi anotyisa. Iwe wakabatwa nekudhakwa. Iwe wakabatwa nechihure. Iwe ukabatwa mari dzako nemafaro. Unogochera kuwanza mabhurai kuzvadza paweekend. Kugochera group rese. Kugochera bhawa rese. Kugochera classmate yese. Ndoda kukuudza zuva ranhasi. Dzokera kuchinangwa. Munoti mukabhajeta mari kuti ndeyestenda. Unongoerekana waitya. Wakarasa chinangwa. Wakarasa focus. Ndoda kuudza vanhu vari panapa. Kune vanhu vari into drugs. Ndachiono chakawira pasi. They are disappointed with life. They are frustrated with their life. Vakafrustrated. Vamwe makadzingwa kuma boarding schools. Vamwe mukadzingwa kuma college. Kwamaida kuenda neupenyu. Ndamakanga marasa focus. Vamwe makadipotwa. Upenyu unooma. Maluza focus. Mukatanga kuenda madrugs. Ndawakaluza focus. I want to tell somebody kuti zvakakuwira hauna kuluza focus here. Iwewe zvakakuwira hauna kuluza chinangwa here. Ko stand yawaivaka iye. Ko business ravanga vatangarira. Ko project yawada kuita. Usade kuzviuraya. Ndoda kutaura nemumwe munhu anototesa pilo achichema. Unofunga kuti dai ndafa. Unoti remangwana hakuna. Unogara uchichema. Uine mishodzi. Unoti upenyu uri kuenda kupi. I quicken your spirit. My sister, arise. My brother, arise. Mira kuchema. Mira kushitarisira pasi. Arise. God has a plan for you. The Bible says, for I know the plan that I have for you. The plans not to harm you. The plans not to destroy you. The plans to give you a future with hope. Ndozvinotaura shoko raMwari. Ndoda kukuudza zuva ranhasi. Arise. Arise. Peter wakafamba pamusoro pemvura. Wakadana kuna Jesu. Ngatidanei kuna Jesu. Mwari vanokudzorera. Iye anoti ndichakudzorera zvose. Zvakadyiwa nehwiza. Zvakadyiwa negwatakwata. Zvakadyiwa namuteteni. Zvakadyiwa namupedza chose. Hondo huru yangu yandanga ndatuma. I want to tell you. Dzokera pachiona. Vakaimba mawishiri. Mira panzvimbo. Usacheuke. Mira panzvimbo. Usacheuke. Mira panzvimbo. Usacheuke. Mira panzvimbo. Usacheuke. I want to tell you nas. Rasa mushongo uchida kuzviuraya nawo. Siya pfungwa dzekuzviuraya. Tiza relationship iri toxic. Chirelationship choda kukuuraya. Chirelationship chakuparadza business. Chirelationship chakuparadza vision yako. Chirelationship chakuita kuti ulose focus. Drop that brother. Drop that guy. Drop that man. Focus on your life. Siyana nazvo. Utarise upenyu wako. Siyana nevanhu vari toxic. Siyana nevanhu vari toxic in your life. Mira kublema vanhu. Utarise upenyu wako. Uchinhonge pavanga vachidonhedza. Uchinhonge pavanga vachirasa. 2024, you are a champion. 2025, I mean. You are a champion. 2025, you are a winner. 2025, you are not a loser. 2025, victory is yours. Success is yours. You are a big person.
Unororwa ukachata. Siyana nevakakudadira. Stop counting your boyfriends. Vakakupa height breaks. Siyana navo. Kuramba wakabatirira manager. Vakakubvisa pabasa. You can be better. You can be better. You can be better. Arise. Get focused. Utarise zveupenyu hwako. Kanganwa zveshure. Utarise zvemberi. Urangarire mukadzi waLoti. God bless you so much. In Jesus' mighty name. Amen.